Mutungamiri wenyika yeZambia vaHakainde Hichilema uye achikongratulatewa pamusoro pemadecisions aanotora patinoona kuti aiwa nyika yose panguva ino haisi kufara nezvirikuitwa nethe SADC block, especially the SADC troika vairi kuona kunzi aiwa iri kuuya ichicongratulata maleaders ari illegitimate zvakaita sana Mozambique vari vachicongratulata kuti vakaita maelection victory aiwa ari credible, but ivo vanhu vachienda against izvozvo kuchionekwa mazimbabweans achinovhota ikoko. Saka mashuka mudani kupanapa nobva subscribe like turn the bell icon. Tipinapa hendo yemajarajara anouya achiposta Hakainde Hichilema muri kuona uyonyora achiti wise decision by one of SADC region's emerging thought leaders, President Hakainde Hichilema. ZANU-PF is not a friend to UPNDZM, neither does E.D. Mnangagwa like Hichilema. Staying home and sending a representative will always be the best option in the face of a lethal enemy. Tomashukani achikongratulatiwa Hakainde Hichilema chinzi aiwa kutotumira a representative kutonani pane kuti mutumira kuti aiwa aende kune enemy yake nyika yeZimbabwe. Mashoko ari kubuda panapa achiona kuti aiwa Hakainde Hichilema continues to snub these SADC summits pamusoro aiwa patoona kuti SADC chaiyo iri incompetent. Zvakaprovwa zvikaonekwa aiwa patikaona nhau dzikuda muzara nezvoro vakomana vachikongratulata the Botswana president elect Gideon Dumaboko. Instead yekutaura zita rake vanotaura zita raDaniel Chapo wekuMozambique. Zvatoona kuti vakomana veSADC summit aiwa vanenge vachingofunga zvavo nezvema-illegitimate leaders vakuya vakachallenjewa aiwa nema prominent activists emuSouthern Africa vanyatsa kuona kuti apa hapana kwatiri kuenda. Tudze mafungiro enyu moti kudai pamusoro pechiitiko ichi. Kuda comment section medu musana subscribe or like, muchiri on the bell icon.